vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazem Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, zita rangu ndinoitwawo Tendai, ende nhasi ndauyawo ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Upenyu hwandiri kurarama hama dzangu hunorwadza, kungogara uchingoona zvipoko uye zvekare nekungogara ndichiona zvikwambo sandinyore. Hazvisi nyore kuti ndinge ndichizosvika pakukuudzai confession yangu, asi ndikudawo kungoti avo vanogona kundibatsira, please ndibatsireiwo pachiri padhuze. So zvinhu izvi pazvakaitika zvakatanga makore 3 awo apfuura, pandainge ndiri panguva yakaoma. Ndainge ndadzingwa basa ndisina kana mari, nemudzimai wangu takasvika pakungosimuka, so tisina kana chatainge tiinacho. Hama dzangu kurarama uri munyika yevaturwa kunorwadza. So takangozviudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichibva kuJoni tinge tichiuya kunoku kuzimu, ndokubva tauya tikabva tatanga kugara nemudzimai wangu. Chinondirwadza ndechekuti ndakabva ndazotanga kuchengetwa nevabereki vemudzimai wangu nekuti upenyu hwainge hwaoma, mari painge pasina, ende ndainge ndichitambudzika. Munoziva kunonzi kutatarika, kuti unge uchichengeta mhuri yako. Ndainge ndasvika papoint iya yekuti upenyu hwangu hwainge husisina kana value zvachose. Mudzimai ndaizvona hangu kuti rudo hwainge huchiripo zvaro, but waiona kuti dzimwe nguva waibatwa so nedzimwe nzira dzekuti wega waiona kuti now I am not a man anymore. Worst of all, nekuda kwekuti tainge tigere pamba pevabereki vemudzimai wangu, ndainge ndava kungogara ndisisina kana self confidence, ndichingozvibvunza mibvunzo yakawanda kuti asi ndimbori murume akaita sei anosarudza kuchengetwa nevabereki vemudzimai wake. But I had no choice, kwekuti ndinge ndichienda ndainge ndisina. So ndopandakabva ndazoona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichimbotorawo danho rekuendawo mudzin'anga, ndinge ndichingobvunzirawo kuti kochiko chainge chichikonzeresa kuti ndinge ndichisvika pakuzoomerwa, kurohwa nenhamo kudaro. Saka ndakabva ndazoenda kune imwe n'anga. N'anga iyi yainge ichizivikanwa kuma-areas ekwedu. Ndichinosvika kuya ndakataura navo sekuru vaivai, ndikabva ndavaudza kuti ndozvandainge ndafunga. Ndainge ndafunga kuromba, ndikabva ndavakumbira kuti no matter what vasazozivisawo veukama kuti ndozvandainge zvandainge ndakatarisira kuti ndozvandaida kuita nekuda kwesituation yandainge ndakasangana nayo kuJoni. Saka ivo vakabva vati ndaifanira kuvabhadhara, then ndovabhadhara futi kuzoti vange vachizondipa mafoni numbers evanhu vaikwanisa kundibatsira zvekare nekuzoenda navo kune vanhu avo vaikwanisa kuzondirombesa. Ndakabva ndazovatenda chaizvo sekuru vaivai. Nekamari ako kandainge ndiinako, kandainge ndakasungirira, ndokandakabva ndazovapa sekuru vaivai. Saka sekuru ava vakabva vazondipa mishonga imwe yandaifanira kushandisa. Takamirira nguva yekuti tinge tichizoenda kuya kwandaizonorombesewa. Takaenda kuya mukoma, zveshuwa ndikabva ndatoona kuti painge patori nevamwe vanhu vaitoratidza kuti vainge vafambirawo nyaya idzodzidzi dzekuti vange vachizosvika pakuromba. Nguva yangu yekuti ndinge ndichipinda mumatare yakati yakwana. Ndakabva ndazopiwa mushonga. Mushonga uyu wainge wakaputirwa mune chimwe chimucheka chered. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoti paya pandinenge ndasvika kumba, it's either ndobva ndazosimudza mattress, chimushonga ichocho ndobva ndazochiisa pazasi pemattress kana kuti pazasi pemubhedha. Ende mudzimai wangu aisafanira kuti ange achizozviona. Kwamanashi ndakati ndichinosvika pamba, ndikabva ndatoona kuti mudzimai wangu ainge ari busy achisuka ndiro. Ndini uyo ndikabva ndamhanya, ndikabva ndanopinda mu1 room imomo matainge tichigara, ndokubva ndasimudza mattress, ndokubva ndagara zvangu pasi. Ndainge tiine tumari twandainge ndapiwa nen'anga iyo yainge ichindirombesa. So ndakabva ndazotanga kuverenga mari iya, then mudzimaiwo achinopinda mumba. So takati tichikwazisana kudaro, ndakaramba ndichingoenderera mberi ndichiverenga mari. Mudzimai wangu akavhunduka nekuti nematamburiro awo atainge tichiita panguva yacho iyoyo ainge asitomborina kana kumbogara
ndakatarisira kuti ndingazodzoka kumba ndakabata mari yakawanda kudaro. Akandibvunza mudzimai wangu kuti ko mari iyoyo ndainge ndaiwana kopi. Ndobva ndazomunyepera paya. Mudzimai wangu ndakamunyepera ndikabva ndamuudza kuti ndichibva pamba ndainge ndakaenda kunoitawo zvechikorokoza. Saka akangoti mazuva mashomanana iwawawa amaenda kunoita zvechikorokoza mabva matowana mari yakawanda kudai. Ndokubva ndatoti handiti gold unongoriziva kuti dzimwe nguva unokwanisa kungoshanda 1 day wobva watoita mari kutodarika vanhu vatova ne10 years vachingoita zvechikorokoza. Akabva ati kubva Mwari vakanaka. Nemari iyo yandainge ndiinayo nekuwanda kwayo ndipo apo patakabva tachizobva pamba paya patainge tichigara. But ndakazobvuma kuti tinge tichitama mushure mekunge ndadzokera kwavari sekuru vaivai nemucheka uya mutsvuku nemishonga yavainge vandipa. Mukomanashi ndo pavakabva vazondiudza kuti ndainge ndava nechikwambo. Ndikabva ndati chikwambo chacho chimbori kupi? Vakabva vanditi pauchazosvika kumba uchachiwana chikwambo ichi chinenge chakakumirira. Ndikabva ndati ndichaziva sei kuti ndo chikwambo chacho ichocho? Vakabva vanditi uchanhonga wallet iyi inenge iri yebrown. Mukati mewallet uchaona kuti munenge muine kamudzi ako kanenge karimo. Make sure kuti kamudzi ikako mudzimai wako no matter what haambofi akakabata. Wazvinzwa here muzukuru? Ndikabva ndati hongu, zvakanaka sekuru. Ndakabva ndazodzokera kumba. Ndakangoti ndichinosvika padhuze nepamba ndokubva ndazoona kuti painge paine wallet yainge iripo. Wallet iyi zveshuwa it was the same color. Ndichinovhura ndikabva ndazoona kuti mainge muchipfungaira chiutsi muwallet imomo. Ndikabva ndaona kuti maiva nekamudzi kainge karimo kainge kachitofema. Chakandityisa asi ndechekuti mainge muchitopfungaira chiutsi. Ndakabva ndazotora kamudzi kaya then ndikabva ndazotora zvekare newallet. But mukomana chikamudzi aka ndakabva ndazokaisa. Munoona majini ane kamwe kapocket kaya kanenge kari kadiki. Ndo mandakabva ndazokaisa kamudzi kaya. Then mangwana acho makuseni kune kwandainge ndichida kuenda, mudzimai akaita sekunge ainge anyumwa mukomanashi. Ndipo apo pakabva ati shoti renyu iri ramakapfeka kubva rini kwamakangopfeka zigushoti renyu iroro? Ndokubva andimanikidza kuti ndinge ndichipfeka rimwe trousers. So mukomanashi mujini shoti muyamya ndo mainge muine chikwambo changu. Apa ndainge ndakanzi mukadzi wangu haifanira kuti ange achizoona kamudzi kaya kana kukabata. Apa nekuda kwekuti mudzimai wangu munhu uya wekuti aiti kana akafunga zvaanenge afunga kuti unge uchimuudza otherwise maitotanga kutonetsana. Ipapo akatiita sekunge munhu ainge atogarwa neumwe mweya because aingonyumwa so. Saka iye mukunonyumwa kwake ainge achifungidzira kuti zvimwe kuda ndine munhu wandava kudanana naye. Mukomanashi takanetsana namadhamu kudzamara ndichizongoita give in ndokubva ndapfeka rimwe trousers ndikabva ndazongosiya jean short raiya kuti ange achizoriwacha. So mukomanashi ndakatoziva kutoti zvinhu zvangu zvainge zvatodhakwa. Then ndakazoti ndadzoka ndikabva ndaona kuti pambedha painge paine kamudzi kainge karipo iko kaya kamudzi kaya. But ndakabva ndatongonyepera mukadzi ndikabva ndati kamudzi ikako ndainge ndichida kukashandisa kugadzira guchu kusimbisa musana wangu. Akabva ati iripo chitorai kamudzi kenyu. Ndakabva ndazotora kamudzi kaya ndini uyo kwava kuda kubhilivhisa mukadzi. Ndikabva ndazonokaisa mumvura. Ndichinokaisa mumvura kudaro ndichitotanga kutonwa guchu rangu riya. Ndaisatoziva kuti ndainge ndichitowedzera kutotyora mhiko because pandakazodzokera kwavari sekuru vaya vakatoti kuinga kwani ndakakuudza kuti kanhu aka akafanira kuti kange kachizoiswa mumvura. Ndikabva ndati asi sekuru hamuna kumbokara makandiudza izvozvo, makangonditi mukadzi wangu haafaniri kuti ange achizokabata kana kukaona kamudzi aka. Vakabva vatonditi ndainge ndakatokanganisa mhiko ende ndaifanira kuvaripa. Saka ndakazovaripa nemombe. Ndikabva ndati zvino chikwambo ichi kana muchiti chapanduka chichange chichizodei kubva kwandiri? Vakabva vati ina ndikwanise kuti ndinge ndichizochiudzira izvo zvachinenge chichida icho pachezvacho ndo chichakuudzira kuti ndinoda chakati nechakati nechokati. Mukomanashi chikabva chazotanga kutaura neni. Chakataura neni mukomanashi chikabva chati handiti ndichakubatsira kuti unge uchizopfuma. Ndikabva ndati hongu mambo wangu. Chikabva chati saka ini kana kuri kunzi ndinofanira kuzokushandira newewe unofanira kuzondipa mubhadharo. Unoda kuti ndinge ndichishandira mahara here naisawira? Ndikabva ndati kwete handidi kuti unge uchizondishandira mahara. Ndinoda kuti tinge tichizobhadharana kuitira kuti
pandinozonofa usazosara uchiti murume uyu arere apa une chikwereti changu, wava kushungurudza hama dzangu, dzinza rangu nevana vangu. Then Chikwambo chiya chikabva chati, aiwa, ipapo unorevesa sahwira. Zvino zvandava kuda kubva kwauri, unokwanisa here kupota uchienda uchinondibatira mhuka mumasango? Ndikabva ndachivimbisa kuti even though zvainge zvakati remei, but ndaizozamawo nepose apo pandainge ndichigona napo kuti ndinge ndichizopota ndichipinda mumasango kana kuti mumaplazi ndobva ndachibatira mhuka. Then icho chobva chazoya chobva chazonwa ropa remhuka. Chikabva chanditi, ko unokwanisa here kana kuri kunzi ndikakupa mari kuti unge uchizotsvaka purazi? Purazi iri rinenge riri purazi rekuti unenge uchingoita zvokungopfuwa zvipfuwo chete, pasingarimwi, pasingaitwi sei. Chikabva chati, unokwanisa here kuti unge uchizopfuwa makwai nemombe? Then ndikabva ndati, aiwa, izvozvo ndo zvandinotoda izvozvo, because ndainge ndagara ndichida kuzoitawo purazi rangu kana kuri kunzi ndinenge ndaita mari. Chikwambo ichi ndichitaura nacho mukoma, ndaitota sekunge munhu ari kutotaura neumwe munhu, but ndaingonzwa voice. So mazuva acho iwawo ndainge ndisati ndakwanisa kunyatsokuchiona. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungoona chakangoita chimumvuri, but iko zvino zvinotouya kwandiri chakaita kunge nyoka. So chakabva chanditi chainge chichazoda ropa remhuka, gwai kana kuti mombe. Ndo zvandakaita mukomanashi for a few years. Then zvakabva zvazongochinja ndokubva chazotanga kundimanikidzira kuti chainge chava kuda mwana wangu musikana. Saka ndakatanga ndicharota mwana wangu musikana. Ndaimuona mwana wangu uyu, but ndaimuona achishupika. Dzimwe nguva akabatwa nedhibhura nemuteyo. Then ndaibva ndati, ko iwe zvawakabatwa nedhibhura kudai kuita sekunge uri mhuka? Then aibva atanga kuchema achishungurudzika achiti, handiti ndimi here mandibata? Handiti ndimi here muri kuda kundibaya? Nhai baba. Obva atanga kuchema. Dzimwe nguva ndaitorota ndichitomhanyisa mhembwe. Then mhembwe iyoyo ndaizoti kana ndaibaya ndobva ndazonoona kuti ko mhembwe iyi yandabaya zvaari mwana wangu. Ndobva ndatanga kuchema ndichiti, ko ndaiteiko? Then chakabva chachizotanga kuuya kwandiri chichiti icho chinoda kuti ndinge ndichibaya mwana wangu, nekuti chiri kuti chaneta neropa remhuka uye zvekare chaneta neropa remakwai. Chava kuda kuti chinge chichimbonwawo ropa remunhu. Saka ndo situation iripo paground mukomanashi. Chinhu ichi chandipandukira, chiri kuda kuti ndinge ndichiuraya mwana wangu musikana. Mwoyo wangu unorwadza because mwana uyu akafanana neni, zvokuti dai anga ari munhurume ndikadai ndakamuti Junior, takaita kufanana kuita kunge ma-identical twins. Zvino ndouraya here mwana wangu uyu musikana? Ndinoti kana ndakamutarisa mwoyo wangu unobva watanga kurwadza. Hama dzangu ndibatsireiwo, kana variko avo vanoti vanokwanisa kuzvibvisa zvikwambo izvi, ngavauye havo vange vachindibatsira. But pari zvino ndanga ndakatarisira kuti uyo anenge andibatsira antakambondibatsirawo pachena, then ndobva ndazomupawo mari, nekuti ndakatombozama ndikanotora vamwe vana madzibaba kumasvingo uku ndobva ndauya navo muHarare. Vanhu ivavo vakangondidyira mari yangu mahara. Mukomanashi pakabatwa nyoka yefeki. Ndakangoramba ndakatarisa nyoka iyaya ndikabva ndati, iyi nyoka iyi haisiriyo nyoka yandinoziva yandinoshandisa. But ndainge ndichitaura ndiri ndega mumwoyo, ndisingadi kuti mukadzi wangu ange achizviziva. Nekuda kwekuti mwana ainge ongogara achingorwara, ndo patakasarudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichimbotsvakawo vana madzibaba. Vana yangu yainge ichitorwa ndichitoti zvimwe kuda ndichabatwa navo vana madzibaba vacho, but ndakatoona kutoti vazhinji vacho vanoita zvefeki. But ava vakauya pamba pangu, feki yavo vanenge vanzwa nekudyira vanhu mari mahara. Because chekutanga chakaitika ndechekuti iye akatotanga kutochenura inini, yeti ndirini ndine Chikwambo. By the time pakazonobatwa nyoka ndainge ndatovaona, ndikatoona kutoti vanhu ava ndeve feki. Asi chakangondifadza ndechekuti ndakangobhilivhisa mudzimai wangu kuti iniwo handina chandiinacho, asi chinondirwadza ndechekuti hapana chandakagona, because mwana wangu ari kufanira kuti ange achizofa. Mukomanashi, inini nyoka iyo yandiinayo imhando yekobra, but pakanobatwa shato, ende vana madzibaba ava I think vakatogara vauya neshato yavo, ndokubva vazoti icho tachibata Chikwambo iri shato yavo. Ndakati ndichinotarisa kudai ndikatoona kutoti vanhu ava vanoita zvenhema, havana kana chokwadi
chavainacho vanongoita zvefake, asi dai vakakwanisa kubata iri cobra, zvimwe kudai ndingadai ndakati. A few days later on chakabva chazouya chikwambo changu chikabva chanditi kana ukazvipama futi ndoda kumbokurova mbama yekuti inobva yaita kuti unge uchimbopenga. Zvino ndinongogara ndakangobatwa nemweya wekutya zuva nezuva, nekuti chinotondipa mavisions ekuti chinenge chichindishungurudza chichiti kana ukasandipa mweya wemunhu, kana ukasandipa ropa remunhu, ziva kuti ndida kukupa umwe mucheka, rimwe gwati rekuti same time unobva watanga kupenga. Saka ndo upenyu hwangu hwandiri kurarama uhwo mukomanashi. Dzimwe nguva ndinongozviudza kuti chakakosha kufema, but at the end of the day ndinobva ndati but ndakaparira dzinza rangu, uye zvekare mwana wangu kana akanzi afa ndichakwanisa sei kuti ndinge ndichizozviregerera? Ko mudzimai wangu acharwadziwa sei? Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukomanashi. Kana kuri kunzi mukapostawo mamessages angu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kune avo vanoda kundijaja, you can judge me as much as you want, but situation yandainge ndakatarisana nayo yainge yakaoma, zvakazokonzeresa kuti tike ndichizosvika pakufunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichiromba, ende zveshuwa ndokubva ndazoromba. Hei, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa. Hei, zvakangooma hazvo vedu we.